Mutungamiri wemene opposition nyika yeZimbabwe vari Nelsonchamisa vachikomenta pamusoro the current situation inoitika munyika yeZimbabwe. Tichiona kuti aiwa is calling aiwa kuti vanhu munyika yeZimbabwe varamba vari resolute and varamba vachimira pachokwadi, even if each and every day they are being accused even unjustly. Muri subscribe like on the bell icon. Tipina pahendo yake Nelsonchamisa zvamuri kuona izvo anoda nyora achiti time is a truth teller. When they attack or criticize you unjustly and accuse you falsely or maliciously, don't bother to defend yourself. Truth will, time will, destiny will. Time will tell the truth. Time vindicates. Time is such a powerful truth teller. It's a matter of time. Trust the time. Nelsonchamisa. Tomasvika mudatoka panapa ari Nelsonchamisa vachiti aiwa time is the truth teller. Time it vindicates. Chori chinozongobuda vachiti even today we can be accused even unjustly kana kupuwa ma-allegations enhema kana zviri kuitika current situation. We all know that Nelsonchamisa is a political leader, zvinhu zvinozikanwa nemwana wese wenyika yeZimbabwe. Panapa ari kuti aiwa even muma experiences ake alive atomboaccusiwawo, but as time goes chokwadi chinozongobuda pachena. Ndo mashoko ari kuyachizimiswa naNelsonchamisa patiri kuona panguva ino chaos is rocking the country. We are seeing ma-protests that are being planned. We are seeing kuti aiwa zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika yeZimbabwe. Imbonidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa this call iri kuitwa naari Nelsonchamisa chiti aiwa time is a truth teller. Kuti subscribe like on the bell icon.